chapter 8. John 8 verse 3 kusvika pana 11. Toenda pana John chapter 19 verse 19 to 22. John 19 verse 19 to 22. Then tozoenda kuna vaKorose. Colossians chapter 2 verse 14. John chapter 8 verse 3 to 11. John chapter 19 verse 19 to 22. Colossians chapter 2 verse 14. Chatanga kuverenga kubva kuna John chapter 8 verse 3 to 11. John chapter 8 verse 3 to 11. Mukadzi akabatwa achifeva kubva pa verse 3. Vanyori navafarisi vakauya kwaari nomukadzi akanga abatwa achifeva vakamisa pakati pavo vakati kwaari, mudzidzisi, mukadzi uyu wakabatwa achifeva ipapo pamene. Zvino Mozisi akatirayira mumurayiro kuti vakadzi vakadaro vatakwe namabwe. Zvino imi munoti kudiniko? Vakareva izvozvo vachimuedza kuti vawane chavangamupomera mhosva nacho. Asi Jesu akakotama akanyora pasi nomunwe. Zvino ivo vakati vachiramba vachimubvunza, akakotoroka akati kwavari, asina chivi pakati penyu, ngaatange kukandabwe kwaari. Akakotamazve akanyora pasi. Zvino ivo vakati vachizvinzwa, hana dzavo dzikarova, vakabuda mumwe kutanga vakuru kusvikira kuno kupedzisira. Jesu akasara ari oga nomukadzi akanga amire pakati pavo. Jesu akati wasanukazve, zvino asingaoni munhu asi mukadzi oga, akati kwaari, mai, vaya vakupomera mhosva varipiko? Hakuna akutonga here? Iye akati, hakuna Ishe. Jesu akati kwaari, neni handikupi mhosva, enda hako usatadzezve. Toenda pana John chapter 19. John 19 verse 19 to 11. Verse 19 to 22, sorry. John chapter 19 verse 19 to 22. Jesu anoroverwa pamuchinjikwa. Baba verse 19. Pilato akanyorawo rugwaro pamuchinjikwa. Kwakanga kwakanyorwa kuchinzi, Jesu weNazareta, mambo wavaJudha. Zvino vaJudha vazhinji vakarava rugwaro urwu, nokuti nzvimbo iyo pakanga pakaroverwa Jesu pamuchinjikwa yaiva pedyo neguta, rwakanga rwakanyorwa nechiHebheru, nechiRoma, nechiGiriki. Ipapo vaprista vakuru vavaJudha vakati kuna Pilato, musanyora muchiti mambo wavaJudha, asi kuti iye akati, ndiri mambo wavaJudha. Pilato akapindura akati, zvandanyora ndanyora. Toenda kuna Colossians. VaKorose chapter 2 verse 14. Colossians chapter 2 verse 14. Unovanyevera kuti varege kutsauswa. Akadzima rugwaro rwakanga ruchirwa nesu pazvirevo zvarwo, ruchipesana nesu, akarubvisa irwo pakati pedu, akarurovera pamuchinjikwa. Akadzima rugwaro rwakanga ruchirwa nesu pazvirevo zvarwo, ruchipesana nesu, akarubvisa irwo pakati pedu, akarurovera pamuchinjikwa. Amen. Tunakutenda Mwari tokwasana muzita la Jesu. Haleluya. Amen. Vakafara chete amen. Amen. Vakafara chete amen. Amen. Tunakudza Mwari rikandiri pamusoro nembatosvikaro vedu muvhangeri wedu pamwe chete netimu yenyu yose evangelism. Toda kukuremekedzai mumangwanani ano masikati infact masikati enyasha. Amen. Amen. Rega ndiremekedze mufundisi kuita rino Reverend Kamugaidze pamwe chete namai. Tichida kukutendai zvekare nomukana pamwe chete neexecutive yenyu yose
nekuti fungo semhuri kuti tozoshumira muzuva ranhasi patinoziva kuti Zimbabwe ine vaparidzi vakawanda, asi muvaparidzi vose makaona zvakakodzera kuti tinge tiri chikamu chemusangano uno. It's not by might nor by power but by the grace of the Lord. Patinozwisisa kuti zvose zvinoitwa naMwari zvine reason for that season. Amen. Tinokuremekedzai pamwe chete mufundisi Fundirana Baba, tokuremekedzai leadership yose pano kubva lay leaders kusvika kuno kupedzesera, tinokuremekedzai. Amen. Remekedza zvakare vaparidzi vangu vachaparidza navo vose musangano rino. Mwari vakutiye zvakanaka, vakukomborerei pamusoro ekwaya, pamusoro evana baba, pamusoro evakomana nevasikana, pamusoro ejunior church nevose vandakanganwa pamusoro iyi. Chindiitirawo zvakanaka munhu muresera ari padhuze neve pada sarawo pakunhoreswa wongochitibatsira ipapa. Amen. Amen. Now mukutanga unenge uchiita kuti tijairana nditi musi wokutanga wangu wamwenyu musi wokutanga wokundinzwa ndirika unofanira ngoitawo zvemunhu ari kutanga wanaika tichibatsirana Mwari zvakanaka. Then ndakuremekedza zvakare. I know maybe ungazavadi kuti varemekedza seka varemekedze baba votu anonzi Tapiwa kana ndichimuona mukoma wangu bandoda kumuremekedza. Amen. Chandomuremekedza ndechichi chekutanga ndaitaura navo paWhatsApp ndikati ndiri kuZimbabwe tichiri kuapfana tichikura. Is one of the person akauya kuzotitora kumba vachifamba neevangelism team tiri boys riya rekuti momze ndai chechi tozoona. Vakauya vakati uyai kuyuth kani kunoita tikauya. So he was the president. So he was the first person akatanga kundipa pulpit church. Tiri paYouth Sunday, it was 3 May 2009. Ari president wangu ndobva nditi Youth Sunday paridza ndikati mauje ndozvigona here kubva musi uyu ushumirirwa watotama. Saka ukasakudza kupa mukana hauna zvaunenge waita. So ndaimuudza ndati do you still remember? I said, oh, I still remember. So I want to thank God for that opportunity, for that gate. Amen. Nhasi tiri pano. Hallelujah. Kufara kuonana taibu hama dzatakanamata nadzo. Chinofadza kunyanya ndechekuti unongoona vachiri kunamata. Vamwe vakakrosa bhodha vanosiya zvese kuZimbabwe. Asi kuona hama muchiri kunamata tinokudza Mwari. Amen. Nami muradzikwa kufara kuona zvakare nevakawanda nomwanisira kudomora nemazita. Amen. Mufundisi mune chechi yakakomborerwa, chechi yakazvibata. Ndaona vanhu vachanyatsodzwa kuti hatingafarisi semuchechi kuparidza achiparidza. Muri kuita kunge mune varoora vaMwari, mune vakwasha vaJesu. Munowo kuti zvakafanira sei papa. So ini handiri kunetsekana ndikati saka mufundisi pawaindidaidza wakandindiudza kuti kuuya kwavakwasha vaJehovha. Ndakagadzirira kuti varoora vaMwari vakucho vanenge vachimonyatsoita zvepachiroora ndidya. Amen chechi yaMwari. Amen chechi yaMwari. Ini kwandinobva kune noise. Hello? Kwandinobva kune noise. Zvekunyembera kudzikama izvi hakuna zvakadaro. Amen. David anoti ndakafara pandakanzwa ndevimbe yaMwari koronamata. Amen. Zvine unoda kuzvibata mubatiro hwai. Amen chechi yangu. Munoziva kuti kune vamwe vanhu vatokura mukunyima zvokuti havachanyime mari chete, vakunyima izvi neamen kutoextende kuti anobheja kuti gore rekisa rinopera ndisina daira amen. Anenge akatidziso unoshavisa kuti mudzimu waJehovha chii. Nditarisiro vari padhuze naitafese kuchechi iyo. Amen chechi yaMwari. Amen chechi yaMwari. Saka ndifambe unoita chikutarisa face yacho kuti yadini yakarongeka here handidya. Wangoona yachinjebva waibata kutoti ita face yechi yekuchechi chekupedzesera patara kutanga. Isusu kana tichiparidza tinobvumira kudaira amen handidya. Chechi yedu chechi yemweya, chechi yedu chechi yesimba.
Zvekupora izvi tingatokope vamwe, but we are a church which is vibrant. Amen. Church yangu. Even kusimuka uchidera vhangeri zvinobvumidzwa. Amen. Inzwa unoziva madhimoni ekumusha kwenyu anofanira kuvhunduka. Kuti maya mafarira vari kuita paEaster ino haakotswe nenyasha chete. Unofanira kupa signal ukarova kuti this Easter something is happening. Ine vanhu vanofana. KuZimbabwe pane nguva yakanetsa chingwa. Nguva chingwa chanetsa kudaro chadini. Vanhu vaisvika pakunomira maqueue. Vanhu veserenga vakagara zviye zvomutunga vakagara izoti hameno kuti chingwa chayanguwani. But unoti paroad kuona mota kanzi Lobos chikona. Even usati wavhura mukati. Unoona vachita pressure padoor. Expectation yekuti mota yeRobos haingosimuke. Amene handina vanhu panapa. Haingosimuke mota yeRobos isina chingwa. Amen. Unofanira kuvonyima kuti musangano haugadzwe. Church Mwari vasina zvekureva. Mota yeRobos haingosimuke. Arikanditokudza titori mabusy people kuZimbabwe. Yes. Amen. Church yaMwari hatingosimuke kunotamba nevanhu kuno. Iri kundinzwa church yangu. Iri kundinzwa church yangu. Hatingosimuke kunotamba nevanhu. Tinosimuka kuti Jehovha watirangarire in the name of Jesus. Anoda kukuvimbisa kuti if your expectation is high, this is your time. This is your revival. This is your season. Amen. This is your season. Now sezwa rekutanga ndakandichasoramba ndichibatsira ipo baba. Masiku angu ndiri lecturer, ndodzidzisa ame lecturer. Saka kuva students kune matopic ekutanga nawo. Mamwe acho ukatanga nawo vanhu havadzoke mangwana. Saka unotanga nematopic ekukurudzira vanhu kuti vauye zvakare kuchikora. Nyangwe zvazvo hachikosha. Amen. So mangwana takachifurira pamberi chendo chakadaro kusvika tipedze mucheSunday tinamatira nyasha dzaMwari. Amen. Ine pandakapuwa ruoko runo ndakanamata kuna Mwari kuti Mwari kana musina zvekundipa zveHebron, I don't want to go. But pawakanditi enda ndikati God thank you, I'm going to Hebron. I'm going to Hebron. I'm going to Hebron. Saka Hebron nyatsonditeerera ndakatouya kuno nekuti ndikufanira kuya kuno. Ndine vanhu ere panapa. Ndamari kachitaka kokwanana anoziyana nani zvasine newe manje. Zvasine newe manje zvezvo. Amen. Indinoziva ndakakokwana mudhara Jesu. Hallelujah. Ndakakokwana mudhara Jesu. Amen. Now yataverengesai tese tikuziva zvikuitika nhasi handitika. But ndikati ndidzokere pamashure picha ndichimhanya nayo twangokakompresa tisvike pakuno kangokakompresa kusvika panhasi. Amen. On Sunday takaona Jesu achipinda muJerusarema. Ndine chechi. Jesu achipinda muJerusarema takaona vanhu vachipemberera nemichindwi. Ameno kana pane vakaisimudzwa michindwi. Ndine vanhu vari panapa. Ndichandiregera ndichazodzika pasi zvangu zvokuramba takamira panapa izvo hatinonyatso kuzvii. Ndijaira chapinda pasi papa vanditika. Vanhu vachiimba hosana hosana hosana. Jesu achiti kwacha muJerusarema. Apinda mukati akaona chipembererwa ikona mbichana. Ndoda kuti ubate chinhu ichi. Alright, patiri kufamba inini I'm a preacher. Anonzi revelator. Ndoti revelator. Ndoti revelator. Revelator. Mukuparidza kwandinoita kazhinji ndakadzidza kuti vanhu takakasika kunamata tisatanzwisa zvikureva Bhaibheri. Saka ndinoda kuzama kudzoka tichinyatsokuona zvinhu zvikurevei. So I'm revelation from the word of God. Amen. Saka nyatsondidzikamira zvako handidika. Ndizvo zvoka. Ndine vanhu. Jesu achipinda muJerusarema. Hosana, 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 hosana. Vapinda Jesu. Vakuda kuenda kutemberi. Ndobva nhasi kwadoka. Rega ndichienda Bhetani kunorara kumba kwaLazaro. Mangwana ndozouya kuchechi. Expectation yangu iri yekuti Mwari vakafunga Jesu kuti mawelkamerwa andaitwa mustreet. What more ndikapinda muchechi? I don't think I'm church bana. Mustreet maitwa bongozoso. Vanhu vofanda kumaranyi vakati hosana uya. Jesu akati ko ndikazopinda muchechi mune magogodera anoniziva. Ndichasvika ndichitoashwa kubva kudhoo. Amana kana ndine vanhu pano paHebron panapa. Ndine vanhu ere pano paHebron panapa. Unoziva kuti Mwari paanokuona vakapfeka uniform isaini yekuJerusarema kuti mai vandikapinda mwoyo mavo masungiro vanoita dhuka mbuya ribhushi monyo. Ndine chete
Kwakuzoti ndikapinda mukati, I will get a true Christian. Munoziva kuti kana zvinenge zvitoimwa, tikati tenzi dzaungana, nechuni yemuchayo chaiyo, vanoti ndikapinda pakayaprona, ndichaona a true worship. Ndinochenjera panzvimbo ino. Akaona vachiita chitendero cheapostoli, tinotenda kuna Mwari Baba, une masimba ose, musiki wedenga nepasi, nekuna Jesu. Kuna vakatopractice. Jesu ndikapinda pakayaprona. Ndinoona true Christians. Drive church in the house of the Lord. Drive church in the house of the Lord. Variko vanoziva church, vanoziva protocol. Yekutanga kuzoti munhu kuti adai anofanira kutanga adai, obva azodai nekuti anodai so. But pazvose hausi mufananidzo here chete. Hauchatibata zvakanaka. Kune vamwe vakabva nadzo kuZimbabwe, akasvika kuna takamuudza kuti handisi kunyora. Hapana kuti munyatsoziva kuti chechi yaanoziva. Akatanga kuzoti ndakapinda nanhingi, ndikazopinda nanhingi, ndobva ndazopinda nanhingi, ndobva ndazo. Handizvo zvandakafambira. Ndakafanira Jehovha. Pane munhu akapedza mudenga naJesu asina chitendero chaapostoli chaakaita. Haana kana chidango chaakaita. Haana kana kubhabhatidzwa akaita. But akatanga pamuchinji. Chikachira Jesu vatenda kuna nino protocol kudenga tinopinda. Tine cheche reBhaibheri panapa. Handikuna cheche wakauya rini. Handikuna ndinokutanga kwako nhasi. But if you believe, nhasi tinorova pasi tichienda. In the mighty name of Jesus. Bafai, another na check kumishaka. Kana ni ashatauya. No one is bigger than grace. No one is bigger than grace. It's what that's what you don't follow to go. Ofana wenya. Aininga shaka kato zibunzwa manje ndo tinomutsisa manje. Irunizwa rechesha. Irunizwa rechesha. Now Jesus appeared to Jerusalem. Rapenda. Mangwana baka tukamcheshi. Ndio baka na shock ile lifetime. Akashika kuna na kutengeza. Kuna na kuburuka njizo. Kuna na kujora buti. Jesus akati mucheshi. Yeah bro. Unasema kama unachitengeza shindo mucheshi. Ukamwona wale unakuwa tahadhari. Unakuwa tahadhari. Amene unakenda ukenda. Ukamwona wale mchechi unakuwa tahadhari. Iwa bwana kama basi na kuna wana sana maklasi ya. Ende gani bana kwa sisi na nini alikuwa kungoro wale kuenda. Ndio tabaki sana kwa mama. Sana ndio ndio kuna wale mwezi. Ili na kama wewe unapeleka kwa mtoto kwa mfuji. Amechecha mai. Ili umechecha. Na wakati mani tifanya na mafesi tena. Jesu apenda mjerusalemu, apenda mtende. Kwa kuona mwili kashika zvikiti. Jesu ndopaka hata kwa wani. Itabu kwa wani. Unasema kuti pale pale Jesu kwa kuna tukupali za nzima mtoni. But rete andana ya maji. Ndiye tukupali za nzima kwa mchinji kwa time zako. Sasa mpacho ngo nini? Mchoro kuti mazote na kuna mashoma. Jinalisha jinsi ngo nini? Now Jesu amwagna ndio kuzoza ubamchikia tsono leka chini. John chapter 2. Akaroa ngwani mbuzi. Akaroa ngwani makwai. Akaroa ngwani ng'ombe. Wese ndo kwanza kudeni mlo akukula na tables.
But mukavereka verse 16 musingamhanyi. Bhaibheri rangu rinoti kune vaitengesa njiva ava akavateregedza ivaendi. Takakurumidza kuti vaitengesa hwai yakarohwa nemombe dzavo, vaitengesa ng'ombe vakarohwa nemombe dzavo, but kune vaitengesa njiva Jesu akasimudza chikara so kuti arove njiva zvakamuremera zvikanzi nini buda inei nenjiva dzei. Tobvunza mubvunzo kuti kuroine njiva vasina kurohwa, koneve njiva vasina kurohwa asi vemhuka dzimwe dzese vakarohwa. Matinobva ndizomora zvazviya kuno maguma ane Old Testament ndobva takandopinda paarekera Noa. Handine chechi munoziva kuti paarekera Noa vanhu vese vakapinda muareka mufundisi vaisiseka kupinda because vanga vakavakare, but mhuka dzakapinda mahara maari, mhuka dzine chipikirisa dzakaita dzakawanerwa grace zvikanzi pindai by grace, but dzaverwa by grace. One day Noah akuda fefa zvikanzi pane rakanyende kuona kurisei munoseka kuti kuna vanhu vane dzungu agumboda vakatanga kuti tiri pano nditume ndiri pano mufundisi munangwarira vanoeka dhusi tiri pano tinomira redu tiri pano kuna vanhu vanoda kubenefita nechechi. Unosanga takabva abuda nepahwindo kungoda kuenda haana kukona avona kutendakirwa kenekasauri akukangana kuti asvike paari nhasi ane areka yakamukafa ndokubva dzabhuruka dzabva dzadabvazarekedza kutsoka nowakatenda kuti tumabenzi rekatidzokera zvezeno kuna vari pano vasara ndianiwo munhu ukakatendeka zvikatenda njiva imbonditwara njiva ndokubuda nepahwindo ndokubva aenda ndokuona mvura yake ndobva atanga kudzoka zvazvinetigoigive report to Noah kuti Noah mvura yake, but njiva yakudzoka ndoda kuti ndifunge yakaita brand notos kuti ndakachengetwa maareka mahara handinodzoke ari maoko ndokubva akomai shizha yemori zvikanzi handina kwandakarima but ndoda kuuya nesaini kuna Noa kuti udze kwanaka. Munoseva kuona kuti musvika muno muSouth Africa inyasha, but kana mabuda nepahwindo munokangana kuti vakapfekedzwa munyasha kuti usevhe muxenophobia nexenophobia nenozvazvo zvese by grace. Chidzoka kauchitenga unouya nemaoko chete. Chaunogona kudaya mami, chaunogona kuti chikafamba dhiyo ipopo. Rekati vanhu vanozivisa kuchechi hadziye kunodya, tiye kunonamata, chechi hadziye kulanchi, tiye kunonamata. Zvinodzoka nefeedback sekuri njiva ndokubva vadyara Old Testament. KuNew Testament kwakuda kurohwa muzukuru njiva. Mwari akati Jesu imbomira uyu akakwana dzine chechi rakanaka uyu akarohwa zvechiwaiwai ane dzinodhonza iti time of grace. Tinawo here vanhu vanoappreciata Mwari because kuappreciata Mwari ino time of need Mwari vanouyawo. What if let me check your record? Your record haven't you ever said that? She was the one that's going to go from my hand. Can I go deeper? Can I go deeper? Can I go deeper? Vamos lá.
Bwana nechiprofita muno chechi yesimba chikamuzikano munofana Jesu akakuita chiswahili bhuku yake inoti mweya mutsvene wakadzika saka Jesu anoziva kuti ndinodziswe kunyika njiva ndiyakabata kuti chii basa but nhasi patadzikwawo handina murowe ndomurowe pachistasi ndaandiyamusaite zvamamuchita murowe tokukwadza chiendamisazodaro handotechema ukaita zvakanaka mari unochengetedzeka ino time of witness God will remember you. Do you know what it is? Zaino njiva ndokuma mhuka dzaito dheyone njiva kati sekuru wangu wakagona kuchikara ndobvunza mubvunzo chii asi ndokufundisana musikana vanasi toti mwari yatora vanhu veibhaibhuru rutaura kudei chii chaungapedisi kuna Jehovha neJehovha ndakusarira ichi aiwa kuni Jehovha ndinokusarira ichi ikuti tinochichemana chii risi yavati ndoda kusarira ino munosarira kuti mwedhime mbuya dhoka ini ndinovenifomweiwanya dhoka dhoka akafa kutoti fi yeve dzake ndokubva dzatanga kusara dzichinamata iye atofa zvikanzi nehembe neshikadzi mauraya dhoka mwari uyo amauraya haito dai matorana maindiki uyo amauraya uyo haito mwari vakuti dhoka moka dhoka kashamisira chidzoka kumapeni kubvunza nemari adzokerezva kune nhembe dzekuchena newe dzikuti come back to life. Amen chechi yamwana. Amen chechi yamwana. Ipapo pane vari kuno kuSouth Africa vanhu kumba havana kana chavanoziva havana kana chavanoona vari muno vanogugula chito zvikuisa machiperasa chiti 10 left of remove kumba hakuna kana porora kana chii. The devil is a liar. What are you doing in your time? Rimwe tene Hezekia akanzina mari Hezekia wakufa Hezekia akati andikandisana nomuprofita alright iwe it's okay nendapo Hezekia ndobva atena bhatisa madziro just God can check my records mari ndokutanga kucheka marecords ndokutsvaka chinoza ndaita mistake Hezekia dzokera panyanga 54 years ndine vanhu lepanapa saka ukaiwa kuita kurarama kuti kugadzira CV yezvinhu chatinamatirawo tisisakwanise ipapo ndafana ndaona mwarabva kunzvimbo dziri kure kure don't worry keep pushing you are breaking in your account of grace you are breaking in your account of grace tada Jesu anowanhu vese ndobva vaenda ndobvata panosunungurwayo vanhu zvakusunungurwa kudaro Jesu vaida kuzama kuprofita kune chechi kuti mhuka dzizame kuti dzitengeswe dzipirise sechipiriso nekuti rini Jesu ndauya hatichafanira kuramba tichipiswa saka come to free these things amena tichikamba zvikanzira inini saJesu ndakauya kunoti vanhu vasunungurwe even mhuka futi zvisunungurwe ndavanhu vaiti vakatadza vaitora mhuka vaiuraya saka mhuka yaisafira kuti zvitadzo zvedu saka Jesu paarikupinda mutemberi akuzama kuprofita kuti vana mhuka vaendererai nekuti mufesa uya akufamba nzvimbo yenyu amenokaendera baba makambosangana nevhesi inoti the creation is eagerly awaiting for the manifestation of the children of God. Pana kabobanza zvino revei munosere kuti ndakabvudza Mwari naimari creation inomirire kuti manifest zvikanzi majasa unosere kuti nyika inorwara ivhu rinorwara even mhuka dzinorwara but vanamati vakanamata this uko dada vangu vari kuda kuti zvinhu nyatsonibarisa ndegara basi anokudzidzisa ati munosere kuti kune nyoka dziri kunamata izvezvi
kuti Jehovha vana vedu ngavanamata kunze kuti freedom. Ndatoka dzacho hadzisi kukemba dziri muhari yevaka ndoka dzacho dziri muhari dziranga kune vapera vanofanana nemasango akangokirwa mahosiso but tinopedza makonferensiino in the name of Jesus. Every young guy is free, every season guy is free, every man guy is free. Katika champu kuliwiyanga na Yesu. Katika champu kushimaliana. Katika champu kulikuwa mtoko. Tukatesa katika free in the mighty name of Jesus. Kila kumata na matokeo. Ilo ni very good. Ilo ni very good. Jesu na matokeo shadi ndoko hai. That's what I'm saying. Go to the temple and say. Jesu ndoko nzola kutoka. Abamani ndo mpaka sikwaza. Jesu ndo kutoka na koma twende machi badala. Wale paka kutoka Judas hawa yanakemine. Ajifama ipa manja kupata neno sio baba musoro kureta suwe. Kuti Judas dai Jesu ndo shpanda zuluti. Kuti munofamba ne munhu 3 years kuja kutoziva. Kuti achakutengesa. Mushinoto Judas oneo Judas kana Judas kuti fambe takabatana. Jesu muchitoziva yeye. Vanidano munhu wa Kristu unotyisa. Ino mukora usina utkora Jesu kwenda sasa. Akitazo. Ini kesho. Jesu akafamba ne munhu 3 years. Achiziva kuti bakati we are duty. Amen. Jesu akafamba nawo komani. Wakeveki wawe wala kumubata Jesu. Wachishika so ndo babanzi. Baada ya kama mmozo kapija naso. Pita mnumzaka masho. Pita kipeja mnumze. Jesu amufe. Jesu mkafanya Jesu mkali. Jesu ashiki kilomita. Ndio tunaenda kutenda manzi. Tunaenda sasa. Tunaomba. Amsema wangu mkundi itaenda saka. Tilipo. Tilipo ni kutoka ya isema sweet. Deo omwe. Bora gani wakupata bila. Unaweza kufanya mali for free. But the means are not free. Yeah. The way is for free. But the means are not free. But in Barabara. Icho chakuta wese. Chino badala. Ipo unafala kufunduka towe musana musina na sisi rawa hizi. Vangezo ya mtoto makali. Next time tuanze chofu sababu mtego unazote nikabali. Hiyo wewe. As a Jew, the foot of it, and they hide that. Oh, my God, what did you say? No, I don't find the man, Papa. I don't mean the man, Papa. Never have a Jesus. She has a bit of Jesus who sent people. No, I don't think, no, I don't ever see him. You won't want. Look at the last time you got right. I don't want to say it, they're very. Bado Jesu anakwambia vitu zote shida. Kwa mfano Yesu kwambi kwanza bado mfunzo wake nao ni watu ndio pale. Ndio Yesu akileta voice. Angali katika niko. Jesu komana patana kufama na ministry. Watu mnaweza mkatumba. 2 siama basao. 3 akitakule bakati batakule chi. Akitakule shika na bio susanda wakoma na handi Yesu na pita handi Yesu kufanya 3 years ni mwana kali kabana inamana ni funuse kwa nini tabanga la kuna nguai kama kama mfanyiko production ya church na kanzi banga CI kwa nazo muda si mwanzo ruti wali ya wanzo upita ni banga lake chipa chipa wanzo upita ni banga lake shileba shifamba upita ni banga lake mwanzo tunaona noti ndio ya kucheji pati banga la mji kando sodiwa soka banga soka
kabanga kangoliwe bayoza bariko vanikuwa kwakaso kuti achachitana hedu asikabanga kasikabwini kurasa edepitangane msikazwa kusaka kunyanya kukasika kurasa ndinoti vanhu vanokamvikane kuti pitane zuku rekuenda pamberi ndobva vafuna kuti akarongeka stereka but namba tema mpara nakwai munosero kuti pita jesu achinonzi afa arikwa dzakadzokera unoraura ende hana unotenga ruzhiraova akasiya koshekera umatengezviravo zvangu ana jesu akutera havazigana vatovaaaaaaaa varivo vakasiya vabata machira vemudzimu ngaivosiya zvimwe vakasika kukafona azvikasokurasoba kakangakakone zviravo zvinokufana kune vane buta muSouth Africa muno ukaine buta muCape Town mune Table Mountains mune Ocean mune buta nenyani nyaromanino sure wanga bazorisa kuna matobhodho imbisira isati matobhodho kuti avaneketi ndinoida asikabanga kanoniwa kabanga kanoniwa kuti zvinozimuka pambera hausatoone vachizviwanza mvura umeso kwasika pokuti aika yeye apita hako unonotengeta mapanga ipapa panaro sina kuzengurasa nhamba dzenyanga dzavo anotoziva kuti Zimbabwe kuna nhingi zvino anoroti mazuva ano nhingi zvakafama akudii andinoondotaura amen chechi yangu varimo kuti nzira yatoita kunyanga vanotoiziva even protocol yekunyanga vanotoiziva unotonzwa chiti aiwa uyu mushonga hautambidwa unoita kudhonzerana protocol yekunyanga vanotoiziva kuti pamakwata apasvikwe hausvike usina kana bhutsu unofana kusvika wakadai asi rekanibenda futi nekungange koko 2 minutes tichibveri madimani munoziva kuti pang'anga pane zvakandibvundutsa ng'anga inoshandisa mweya wechina munoziva kuti profita inoshandisa mweya wechina but mweya wechina wacho tapiwa kuti usvike ng'anga yacho inenge yakatodzikama inototi muzukuru anonzi isa makwati mweya wen'anga wechina hausvike makwati asati auya samakwati anoti achikanda mundiro yepuranga so achikopinda so ndokunona sekuru ng'anga wodini wogarwa mani ririkondi kubvakurubvingoto moto unozobvira makwati adini aiwa daina hako makwati adini but in the spirit world the order is the same hakuna chinoitika kwasatani chisiri kwamwari satani hana creativity power anokopa kuimba yani yamwari zvonofuti kwamwari ofuti hatiprofite asina makwati because tinoona nembire kuti chechi dzaya Jesu ndeyashaprofita mwari mara hausiwe makwati kuti Jehovha asvike amen chechi yangu saka kune vhesi inoti usauye kuimba yemwari usina chinhu kutorambidzwa mwari vachitoda kuti chechi zvanzi usauyeba zvonoka mwanhu patichaenda kudenga munoziva tichaenda kudenga patichavhetwa machenda gehena wamachenda hevheni munosari kuti vanhu vachanzi enda kugehena kuti Jehovha chana tiri bhuku rerubadzano ruranzayo mbamune system yekungouya musina ngasem god akati musauye musina ndiye futi akati musapona sakurambidza kwake kwakafanana aiwa tinoenda ndoyasha ndaidzidzisa paZimbabwe pamwe musi musuno masvondo 4 akupfuura Sauro wanga washaya madhongi zvikanzi towanepi madhongi zvikanzi endai zvikanzi hatiende tisina chinhu zvona kuti kumuprofita hakuenderwe kushaya madhongi kunoenderwa kuti kuenda nei
Hebroni iripo here. Hebroni iripo here. Hebroni iripo here. Saka Peter, tinoziva sei kuti Peter une baba. Tinozozviona musi wamungachi jamba. Dai jamba risina kuenda, Jesu aitofa kutoenda achiti Peter anga asina chinhu. But pakazoya jamba rakada kuexposa Jesu kuti Jesu muende muchiziva kuti Peter akamira sei. Amen. Saka nhamo Peter afana kuti kuende kuna Jesu. Vanhu vakazondikonzeresa vanoti ndivacheka. Aiwa, wagara unotocheka. But panoshaya chete environment. Can I go deeper? Can I go deeper? You know, say that we never know to who that is, but we never share opportunities. Never share the time. Shamga. Tina good. Tina so jagwa. Je m'admire, je vois comme nous, et nous on se ziwa. Once you get the party on, I want to go to go. Ah, the woman was there. The woman was there. Saka the woman was Murika Dakwa. Kasila, aka groom. Can I show you something? Munasera kuti tinevaro imuno problem ingori kwachete ndekuti havana chekuroyesa ndaumwe shanje dzahanazo dangane mberi aikitasha problem hana matools munosera kuti mari vainidzisane uroi isuno mazuva kumbostadha uroi munozati varoi kana vachiroya chikoro cheuroi mapindirwo achinoitwa grade 1 yacho kana kuti any qualification unofanira kuone shanje ndoma requirements ekutanga chikoro cheuroi. Saka ukaona wane shanje watanga university yekudini musiyana chene ndekuti maroi vanga grade 7 vakupiwa zvombo zvekushandisa imi muchiri kupaapprendi mumaapprendi muchiri kudzidzisa manje mune machibata. Saka ukaona wane shanje watanga chikoro chei. Urumono kuti tinavakaroya vana umwe munhu kuita zvakanaka hai wamunosera kuti hana mapepa yenyu kumwe mwana daisa haiwa ndinakati mudaikaro ndino takasvika pamupanga akasvika takati tiri iwe hazvinenge basa resei. Sora webro nalotsika madomasa ako asitinokotsika tichienda ichi tangodaisira kunokorekta nekuenda in the name of Jesus. Zvinopita ita zvaita ndobva cheka nzeve Jesu nokuti maiwe rega ndidzosere nzeve. Munoziva kuti Jesu vakapinzwa basa remiracle ranga risiri paagenda ende nzeve yacho yakonzereswa nemwana wake. Munoziva remufundisi kuti kune vanhu vatoda kuzotonamatira pakusangano pano vane nzeve dzisina kuchekwa neyokupa kumusha but dzakatsikwa neyo pano. Wamwe uchatotifosa kuita miracle yekurapa nzeve yachekwa nemunhu pane vanoti kana wonya muno mudiro unoshaza madistance akutara hamaza ane dotcom ubva anokutsvaka ingodizwa cheshama but masikata enyasha in the mighty name of Jesus. Masikata enyasha in the name of Jesus. Amsana chikini hizo mterameza mafoti ndafara ndakuzwa ungayekwedzi wazivaibvunza uneuzwa. Amen cheshama panozuzwa rekutanga rikatitaunopedza now patavares chiliteres Jesu achiuya rimwe dhei musoro shoko andinawo ndekuti Jesu imbotaratara zvaibata zvako ita kuti Jesu imbotaratara
Jesu. Tara. Shout louder, say Jesu. Tara. Munosiya kuti muupenyu pane chakadzidza. Hakuna chinoitwa kana kuti hakuna chinoitwa chisina pachakanyorwa. Simba rechinhu kuti chiitike chinofanira kuti chakanyorwa Samuel. Unoziva kuti ukauya kuZimbabwe ndine mota ndinayo, mota yangu. But ukasvikapo mota haungati ndeyangu ndichikunongedzera. But kana tasvika pakubvunza mota yevaridzi vacho toda bhuku rakanyorwa. Zita rekuti Jasper Maguma ali eiti chakachaka tozoti ndeyako. Hatigone kuti ndeyako nekuti wakagara imo. Irikuizwa cheshaka. Hatigone kuti uri paSeed. Kana zvakaenda kuuniversity nekuti takakuona une selfie. Yakanzi Cape Town University. But toda mapepa akanyorwa kunzi uri paCape Town University. Saka izvi vanorora nakuda kuchechi tichiti kuti titi murume nemukadzi. Hatidi kuti tikone nekuti takakuona muri mumba wani. Evening hafuti dzino. Tinoda bepa rinenge rakanyorwa. Iri kudinzwa cheshaka. Evening kuti baba unzi uri baba vevana. Haugone kuita baba nekuti hamuna tina here. Tinoda bepa rakanyorwa kuti tapiwa kopoto ndifana. Neidea nenene taura zoti ndiye baba wemwana uyu. Irikuizwa cheshaka. Mangwana parasika mwana uyu. Tinoti tapiwa ari baba wemwana uyu. Hauita baba nekuti uri murume ayo, unoita baba nekuti une zita here rakanyorwa. Irikuizwa cheshaka. Zvotaura futi kuti muupenyu izvi pane zvinoitika zvakaipa. Mwari vakatipa revelation. Pano bepa rinenge rakanyorwa rinoita kuti kune vanhu vakuriverenga kuti mwana uyu apakati chifamba naye zvakati. Saka mafambiro ari kuita mulife kune matakanyorwa, kune kunoti control. Do I check? Pana patabata mukadzi kanimhanyira. Mukadzi abatwa achifewa. Kune mutemo waMozisi wakanyorwa. Ndine chechi. Kune mutemo waMozisi wakaita sei? Ende wakanyorwa kunzi vabatwa vachifewa vanotapa nemapo. Vakomana vabva vabatikidzawo zvisho mukadzi achidii. Wobva wabata mukadzi yobva anyapa naJesu. Ende Jesu wacho ndienda kutuma Mozisi kunodini? Kunonyora mutemo. Vakomana vati getye bosi nemitemo yake. Akaudza kuti bosi akafambira kutorifesa zvaakaita. Vobva vasvika pana bosi. Zvanzi Jesu mutemo waMozisi unoti. Ende usakura vanhu vakota. Munoziva? Makamwanzwa? Mufundisi toda kukutendai kupa baba taibu kuti vaparidze. Wafamba asi munoziva kuti bhuku inoti. Bhuku discipline inoti. Asati afuru. Inoti furu. Asati afuru member. So asati afuru member munenge mamukasika. Oshera kuti ndiye anoodhaira vanhu kuti vaparidze kuchechi. Mufundisi kuti magore papa asi hatina nguva tatanga kupinda nawo. Vachiri vatete vachiri kuuya. Kune vanhu vanogona kukota bhuku. Kuna mati hadzina mati dzedzebhuku. Bhuku inoti. Makambo nechechi kanzo. Hello. Ini ndiri ndakulereka pasi for happiness. Ndakatobva manje mwedzi wapera ndakufundisa. Salamu zvekuparisa zvega izvi. Taura. Unoziva kuti church council variko yokuti munoita musangano uchifamba zvakanaka so iye anozokumbira kusimudza kwekupedzisira. Ende muchimupa fanira kuti sorry.
yaita dambudziko. Hakuna mswala sikukira kudai. Ndoda kudzosa kumashure. Kurikuona kuti Mwari wanotaura nemunhu wese uyezve Mwari wanoshandisa munhu wese. Yatiri kuda kuZimbabwe toda kuti titarise mufundisi. Toda kubatsirana. Zvaita nyika nemafambiro akaita economy. Panyaya dzemari dzedapa anopotapo anodzoswa kumashure haasi weprogress. Amen church. Amen church. Musoro ndadzisana kuseketi pamwe ndikati taita tudaka kuseti zvikanza musati akaisana idzendingira ndiri kure toda kuzokudza basi ndataka kutenderereki ndirereki awangotouya manja zvikadzvinei ngatinzwa bhaibheri futi pane marotoboti wepadhuze haanyanye kudzwa nenzvimbo yake asi wekura anogashirika munzvimbo yesi yekwake. Munoziva kuti Jesu chaiye anopakatoenda akasenda kuchira akasenda mundani akadzokera. But nyaya yanga isiri problem akasiri Jesu. Problem yanga iyo wasina kugamuchira Jesu. Oraita ndiyo nyaya. Zvikanzi Jesu takubata achifema iko zvinoti nematombo. Takatobata munoti ndopandafambira mwana wamai. Unosera kuti upenyu hwako kune zvakanyorwa against your life, kune zvakanyorwa pasi against your life. Unoziva kuti ukakrosa border chawakaita kutidhisa passport but zvakanyorwa against your life hazvina kuchinja. Saka uchiona kuti muroyi wako ane simba rekukrosa border asina mazuva anopiwa nei akutera zvinhu zvakanyorwa zita rake. Inodinzwa checha unoda kutoona kuti kavhumukiro kawaita uri karori ndokaurikuita futi uri mugudhudu kuno madzikirira awaikoita uri kuchipingi ndourikuita futi uri kunana manimu nekunana kwese kuko. Irikudidzwa checha mari zvoda kuti upenyu hwedu tine bhuku rakanyorwa rekuti kana woita ava kana waroya kana tumwe yechina yoita hainende kuti une digiri hainende kuti wakachaka nezuva vanongoti kubhuku redu remweyatsvina akanyorwa kunzi chii. Unosara unosvika kubasa uchidzimba so uchinzi basa hapasisini kuti koindaika ndinozoshanda mushando kuti hapasisini uchingobuda mangwana uda fitentena exactly wakabva ipapo nambesa pane bhuku rakarekodha kuti uyu haashanye nomeka pane basa si uyu hadi ivi musikana haurorwa nekuti makore awani unoroorwa nekuti kune bhuku yarataurwa kuroorwa rakubatsira isaine upenyu hwedu mune zvinhu zvakanyorwa zvina genesis. Upenyu hwedu mune zvinhu zvakanyorwa prosati kune zvimwe zvamunozoti kufamily yenyu hazvifani vamwe vangazviite but iwe church it will never come to pass. Now chititende Jesu vacho vasaremu zvoroti mamhepo ekufane mukadzuru amene tichikudizwa unosati mese munenge musina mapepa but ndolokobata ozimerembera inouya iwe nawo hamecheshamari irikudidzwa checha. Saka uchaona kuti mamhepo arikutera zita rako mamhepo arikutera yo history yo background ndokubva vanzi najesu jesu ndokuti ndiye ndokunoti maiwei handisati ndanowerirwa pamuchinjikwa but vanhu vandakafambira ndo vane zvinhu zvakadai so but ndoita sei the bible recorded jesu akachonjwa barabhasi haana kwapindura akachonjwa barabhasi bible ndobvarati ndokutanga kudzimadzima pasi kana iprofesa divisheshi akatanga kudzimadzima pasi kudzimadzima pasi kwaari kuita pasi pane mavhu ita kuti mavhu unosara kuti munhu paakagadzirwa akagadzirwa nevhu saka tikaona ivhu tikuona creation tikuona life yemunhu saka jesu arikurabha pasi arikurabha history yemukadzi akuona kuti avanhu vadresi the cause jesu anotanga kurabha rabha asati apindura he needs to rub the history
Can I prophet to church? Maskati kurapra. Nekula kusidara Jesu. Colossians go back here. Paga de pamuchinchiko. Akatimaro pa. Waipiki sana Yesu. Walikani nas. Ikuwa ikura sana network. In the name of Jesus. Whatever we try to from Joseph. What come to the reachable. You are not available. Come forward. Leave the message. You are no longer reachable. Maskata Rabra. Amen. Abamukasi akabila kufundisi ndinewana akatobila kuti mazuva apera tugere kuZimbabwe. Nasi ndinewana akatobila kuti permit yake expire adzokere kuZimbabwe. Nasi ndinewana akati contract yakupera but ndau yese profita wamari toda kumborapa kuna vatamisi yekuramba yeshiyaatoyoezvesi kuti kozvezvi makusaka kuramba hakuna renda 5 years ari pamurume ndau yaite musikadzwa rasi yajesu wenazareta toda kumborapa tozorapa futi tomborapa zvaino jesu anditanga nekuadresai ndotanga nekurapa yanida kuadresai ndisina kurapa mangwana kunokutenga futi but toda kudzima sosi tinechekere majiboino yaenda kunetsa mukaritano uno ndaifambira nedzita rajesu toda kurapa kune zvinopera nachiera ndoda kurapa nasi kune zvinopera namasvikakupa ndoda kurapa nasi kune zvinopera nayevataibu ndoda kuzvirapa nasi kune zvinopera nayakana mapoto ndoda kuzvirapa nasi kune zvinopera nayakana mukuto in the name of Jesus. Jesu ndosakakawe nasi zware kurapa yekukachakora namona chena mberi but nasi kurapa eno tidzokera kumba itaugamba untouchable pane mafilimi andakaona zisavachatezo kuisiya but pane mukomana akabatwa anga achita zvokuti mama enemizi ake akapedza muchikechi chekuti hachabatika apinda muchikechi ndokutanga vekutovhura newspaper maenemis achibata madzina akati nyange mukabata zvinengei I'm no longer reachable. Uchibva pano nhasi ndoda kuti upike step upfeke stileti yako maingana mupinde murume yamunogara moti I'm untouchable. I'm untouchable. Jesu ndokurabha ende paari kurabha paivhava ari kurabha your life ari kurabha history against your life. Chinzwa manje pandafambira achipedza kurabha haafani kusiya pakadaro ndapanenge pari blank. Bhaibheri rakorabva rati achipedza kurabha Jesu akatanga kutaratara anotanga kunyora patsva nhasi masikati ekutaratara Jehovha imbonyorai patsva manyasi imborabhe zvekare but nhasi may you write a new record. Jesu asati apindura vanavo akatanga arabha apedza kurabha ndobva atanga kutaratara achipedza kutara achiziva kuti ndanyora new record. Zvikanzi kana aripo asina kumbotadza ngaatange kumutema. Jesu achipedza kudaro naumiri wamhinduro akabva adzokera futi read the Bible akatanga kutara futi otanga kutara futi. Conference ino toda kukunyora kusvika waright toda kukunyora kuti uri profesa iwewe toda kukunyora kuti uri mukadzi wemunhu iwewe toda kukunyora kuti uri murume wemunhu iwewe toda kukunyora kuti une utano iwewe toda kukunyora kuti une mari dzako iwewe nezita raJesu. We want to write a new record. Hakuna chinogara chisina kunyorwa paivhava. Let's present your body as the soil of God. Kuti Mwari masikati ari pamukurovererwa rabhai mutange kunyora pacho ukaverenga bhuku yataverenga siku naJohn Bhaibheri riri kuti Jesu akuroverwa. Munoziva kuti Jesu dakangofa pasina kunyorwa paingonzwa zvino chakafa but zvakanzi achifa kudaro isai mutaro unoti uyu ndiye mambo wamaJudha. Mozisi vakanyora vega muna akavabata but ngarakazati process inofana kunyorwa ndobva anyora uyu ndiye mambo wamaJudha achinokochekera so wamwe ndobveta kunyora tikukanganisa kanzi wakuma musanyora zvandapirato anhu andatonyora chikotumya zvakadaro ndine chenjere masikati ano warai vako ngavavhunduke kuti
arongedza achienda kuconference sei tatonyora nhasi tinotonyora mistake yavakaita ndekuda kukuuraya next month ndopa vakairasa ipapapo dai vakakuuraya after Easter ino before Easter but after the devil is alive. Rimatei Mambo Belishazar akati achiongerwa achita pati muchechi nemidziyo yemari vachimwa nekudini nekudhakwa nekudini Mwari ndovona kuti no zvaenderera bhaibheri raku rinoti Mwari haana kuuya wese kwakauya rwoko chete. Go and read the book of Daniel. Hanzi kwakauya rwoko chete, rwoko ndokunyorwa, rwoko ndokuenda pamadziro zvikanzikana munhu oparadzwa anoparadzwa nechirevo ndobvanzi mene tekewo pasi wakomana mambo akangoti achiverenga kwakutanga kungoita zvaanoita watikati toda kumbonyora rimwe bhuku ndaripoeredasaroti munhu waMwari unoda kumira neni toda kuti dhoko rwaJehovha rwuye pano pari kuenda ropa raJesu pane zvatoda kumbonyora kuti mene tekewo pesini nezita raJesu apa udaidame apa unzwa nemavheji uri muSouth Africa muno Can I go deeper? Ndikuze ndokuziva ngayo munhu waMwari hakuna munhu akaenda South Africa kunonamata muziva munhu akaenda kunotsvaga mari uye kwenyu wese kunokutsvaga kugara kwakanaka hakuna noti ndoda cheche kusautaro tikuzototi namato kutokutumira vakabongaidze kuti muchitsvaga mari muonewo zvekuno kuchengetana saka zvawakafambira kana zvisingafambi ndosaka tauyaona Jesu paista pano kuti mbonyorai patsva. Amen. Cheshamara. Dai naona mumai wenyu kuZimbabwe nevana venyu nevanenge vachibheja kuti my brother is in Cape Town, actually close to Table Mountain, that's where you live. Akauya kuno Satani imbwa yemunhu Satani imbwa toda kunyora patsva nezita raJesu zvese zvinopikisana nelife yako toda kumbonyora patsva. Ipapa haupfimbwe apa mazuva ari kufamba hakuna anoti mhoro nyanga ada kubvunza nzira hakuna unenge uchingoenda chete. Ikuninzwa chechana but masikati ano Satani mureye wenhema imama rini mwana wenyu problem yakaita bhosi wake kumudzinga uchinoita conference takunyora patsva futi toda kumumanikidza kutsoka pabasa nezita raJesu. Munoziva kuti zviya zvinobata zvinonzi kana zvamubata problem yazvakaita hakusi kumubata bari kuzomubatwa Jesu ari muareas ndo mistake kumubata Jesu ari muareas. Nhasi ndoda kuti mangwana pauchauya nyatsouya nemafibroids ako nemasista ako vakafara kuti problem kundibatawo tichida kuenda paEaster. The devil is a lie. Wangana kuti munhu waMwari Jesu ngawambotaratara usadherera ukanyorwa iwe zvanga usiri nezuro pakaiswa rwoko pasa mangwanano unofunga chikusaruta warega ndikudze nezvamunobata rimwe zidhei pakanyorwa tsamba muri mazimba kai kune tsamba yakanyorwa rimwe dhei zvikanzi imi mukuru takuona hamuna kuita zvakanaka saka kubva nhasi hamusina chigara muhurumende hamusina pamunotonga hamusina nokuteerera mango womunhu riri bharo riri kuverenga mangwana usiri murwa kutofunga zvakatoshata munhu akutotisa mhene kwamendonoka achienda ikoko kuti adzoke futi vanofana kuti vabharo takazoona mausendi imamuri kunoke kuma3-4 yeye kwakuona pativi pane vane uniform zvikanzi ladies and gentlemen comrades
a difference. Everything is under control. Operation restore. Restore your legacy. Restore your identity. Restore your position. Restore your position. How to go to my level? Jamukura wakati mapangeni. Wakakuwa wafaiso wakati kwa banyanga. Kama shishika banyama. Satani mwana wanyama. Tefu wakakuwa mita moja. Wakakuwa conference ino mita moja neipa. Tunakunyora nasi. Ishe shukuru nechilele kuzala. Kune yatamusi ashenda kusangana. Takamurekeza se achienda kusangana. Taimutaenjeka kumushako nonono kumushako. Vangani. Warudi munaona. Buku rangu garika kwa futi. Jesu pamoja tulikuwa padanda. Colossians akati makaya kuzima kwa. Bati mukalizima munonyora shaka. Munonyora shaka. Iyo mubali resa tenele sema wakati wa hivi. Can I go to back again? Can I go to back again? Remember, relax down. But when I'm telling you, both guys are my father check it. But just like I tell you, my fuisos, just don't go to the mouth. Don't go to the mouth. I'm not going to the mouth. Just on the second. Just like you got this at the coast. Chakasha can history moon. Chakasha can never moon. That's the wrong total dragon. The Holy Spirit. God also shall carry power. No problem is going to do so. And the other one is that when you talk about Musha, the other one carry out the money of Musha. When the Lord comes to Africa, when they come to South Africa, when they explore South Africa, the Lord is a creation like the Holy Spirit. Mafudosa is also. Don't name. About the name. Just tell the case of God. As you guys have to have one. Procedure. Can I go to back again? Can I go to back again? Remember, I know the membership. I met the Rabados, open and Rabakuno, Timaro Israel. But when I was together, I couldn't know Israel. When I said, no, Shadabas, Pasina, no, Shadabon Chipo, it's in a woman, Munu South Africa, it's in a woman. But now, no, she didn't tell the Reoma. Did you know it's I'm not going to go to my the doctor explained, when the Lord look at paper, that the Russia want to know her. She can go there, today is a Yubasi. Don't look at your height. She wanted to refer to Panama. But I love to come to Panama. Chandler Sia, and it's good to come here in South Africa. But it's all for me now. Keep great race right. Now I'm going to send you back. You know, to come and dance at Jerusalem. Don't come on Israel. Who are profit about Boino? The power of creation. I live us. The number of life primary. Don't is about Sabago. Put down a shoulder. What do I united? Maruana Methodist. Maruana Mungaise. Maruana Kakakata. Maruana Chikumira. Maruana Puma. You know, for Kamaba Islamo. You know, for Kamaba Islamo. You know, for Kamaba Islamo. The power of the Rebana. Monumasa Takekumba. Palisa Panapa. Tunakuwa Yesu, kutunonoa ni Yesu. Wote ndio mlikuwa mkuu. Andiwa ndivyo. Bali kufuka ndio mapawa na Bwana. By the name of Jesus, I prophesy. I prophesy. Can I go deeper? Unasema kuti. Bali chile majibu bedside. Chaka kama kwa 30 years. Hakuna shahidi. I don't get situation yako ndema kwa nangani. But with this God, nas chaka pondo. Lakini nas chaka pondo. Tunakotaka isa na mtoto nasi. Kiona tena kutumabana pati 210. Katebo isela. Pale yote. Wai ni ndio kuti. Sibali kongoso. Kana ro kongoso. Muloso kanga mukati.
obvapora but kunoserekeredzera chibhongodzo chinonzi chitwe kuti mavhu asangane kuti mavhu asangane nemvura saka pakasangana mavhu nemvura creation spirit yarepo ane maperembudzi anenge asina bhoko but akapinda muivhu anobuda ane maoko handiprofite remahebhuru creation spirit is in the house. That's it was standing on my own. It was standing on my Georgia. I don't tell them about Bagana. I don't know what Jamaboda and Mapina Fair. I don't know what Magana who put it at a pie. I don't care. But tonight, drop of Vangozi kutera vari piko vale handichaona chavanzingachi zvanyorwa nasinoda unovhunduka kuti zvinhu zvinokunetsa tichakubvunza zviripi what the reverend handichazviona handichichaita kuti zviende zvanyorwa pacho It will leave your church. How many are there? For the creation spirit. What if I'm married? In Borgania inside, those are my foundation. The Babuchi got Jesus. The opponent is the Marupa. It's the government who found one million. It's what the government Talana University. Tabasa from 6. Je vous passe à je vous donne un million de Zioma Maraiso. What you have on Jasabas. Uchipata kudaro kungoloti nzvimbo pauniversity chikonziriro kwakutanga kugwa kwenda kugwa akafanisi kwekuti ndakaenda kuchipatara so chitorwa temperature munozati manesi achibvumidzwe akatachira iso kubata muromo zvanzi mari muchifamba pebhedhi iri pa40 hamene 41 or 40 so thereabout close to death kunotsvakwa chirwere chino nechipi hakuna chiri kuwanika ndekune bhuku ranyorwa kunzi maromba aya akuenda pauniversity zvinofika kuti zvinhu zviri normal kune mabhuku munhu hapasa nekuti aita bhuku achiverenga what is behind you but Jesus came for that reason. Jesus Christ came for that reason. Iko zvino nhasi tiri pano pakapa najehovha uimfana unanozviziva ndoti vandodzidzisa kupolu ari pana pari mashure tiripo vanocha kupolu nekuda kwenyasha dzamari unoziva kuti neiji yandinini kune munhu anenge nemutebvu dzewachiso achitisa kuti I don't want that, please I don't want that, next time my assignment on time nenyasha at this age uchifamba sona vakanga vakazviona kuti kamfana pane kwakakuendera mari muzanangorwara kudaro ndichikopukunyuka kuenda pauniversity ngati mama ina nchamiri masters izvo zvichipedza ndandafundiswa kuti mufundisi reverend masana ndakafundisa for the past 4 years ndakati kuna Mwari ndoda kuita gosa sekuti toma kwamakaita ndoda kubata basa raMwari nehunani hwose saka zvechikoro zvotombokanganisa uri gosaka meeting makuseni meeting masikati meeting manheru pakati peusiku nepakati padzo nechinongofonerwa ndokugosaka ndikati Mwari zvingandikanganisa ndoda kugosa gore rechipedza kati kuna Mwari temu yangu yapera zvatinoda kumupa ino ndataiwa ndada chimboitawo PhD iya kungofinhura madhimoni so ngofizura so zvakunyorwa pacho izvo zvokudzidza ndokuti ndizvo izvi ndozvatakanyora izvi havachakwanisa kusvika pabhuku rinenge ranyorwa Jesu. Nhasi toda kumboti upenyu hwako rugwaro rwose rwaipikisana newe rumborapwa. Why Jesu ari kuenda padanda? Paari kuenda padanda Colossians ati akauya kunodzima rugwaro rwaipikisana newe. Padaita vabereki ati rikadzima toda kutaratara futi, tonyora zvinyowa, nekuda kwezita raJesu. Let me give you a short testimony. You want to pray. One day Mwari achiita deliverance, ndakangotara kuna Mwari kuti Mwari ndege dzinongoundirawo mudenga ndoda kuikwira but mari handina
Banoda Bigirone. Are you hearing me? Are you hearing me? It was on 7 January. I still remember last year, but one 7 January. Chipati kama 10 days ago. Get Mari Gorelino nikasafiri ndege. Microphone kisa basi. Niko design. Chipati. Ndio pale zile sema nakapenda ndege kisini. Yo, ndikatinari urukoko rwese kuri kuchisipiti kana kuina sikazengeko ndopani dromna nambari nomunana nomungo ndosvika sekunana vakwira ndege ndisini ndichipedza 7 January ndobva ndaatana mari endanodyara 20 years kuna Reverend Benambiri kuna anoaziva achidhakata 20 years ndobva ndandanaona Reverend Benambiri Reverend Benambiri ndima akakunda madhimoni endege ndaReverend Benambiri vaenda kuAmerica kunoona kana ine unopoa akazvigona yati Jehovha ndimi akakunda mamhepo endege ndikudyara zvanzi kude munhu waMwari ndati musanamatire zvimwe zvese zvegomo ndinokwira ndege iyi aeroplane inonitsikacheshana ozoti ngopedza kunamata kudaro end of January ndo vakangoita ime akapinda mumeo mama zvikanzi Prof Khan, I'm from Fort University. I saw your background. I want my data to be analyzed. Can you do me a favor? That it's okay, but I'll send your data so that I can analyze it. I'm okay, fine. No, but I've given data right. Data, the number that I can analyze. Just anyway, we have to Zimbabwe. Sometimes we explain what I can not get to that no, it's okay. But that's this story. My schedule is tight to this end. Can you come here? It's like another book. Can I not go to Mapacha? About the social organization, National Automation, I will check my schedule. Probably I'm going to cast it. Unaweza tokandoke rwaiwa na Jehova kana chini chako chinokumirira. And the proposals of tokandoke rwaiwa. We appeal peace. Yeah, I will come back to you after I check my schedule. About you going to the Bible in Nana uye waunda. Nana uye waunda. Ayo ga. Sajeva na meda nzimba. Right of free watch to that church. But the problem is that we never see one. Right, you know the chamber now. As you go down there, people are never from there. One point that ultimately the anti consider on your hand. Also, one man to go down some sort of one. Time prophet also this message. How far? Okay, sorry. I can come. I can come, but I need a man to take some names. Can you send me a picture of your passport? That okay. Babu Timraso, Babu Ticket Ranguya. Also, they are not Sanagura data. But if I Sungana South African Airways Bar, international airport, in the name of Jesus. Tamukura Medeka Moya. Akita Makombi Corrino. Ama Texi Corrino. Maga Chaita, Maga Chaita. Mara power and Namaka. Unashika pa 40 umwe ya kutangana zofandira. Because go like box sana go box zoga. Diki zoga so from there. Maya menana kuburo. Adi kale pass. Dubai China ngozo ngada taka kuno. Dubai China. Iko suna kuna ndege kino fundo. Hakuna. Bote kakira hiyo chile vile zikaanza. Hiyo uju nonzi magani zwana mamuri na makoso shi murai. But you put on the Pugurako, Rakunya Pasha, Shaka. Are you hearing me, church? Are you hearing me, church? The actual news is growing in the school. She has been growing. Apostle Murugu Basa, Yadu kept on. She has been taken, no, so we are not Pakai. Yada program, everything, Sakana, we are the Lord Kaka. Uchi baba conference ino. Jini shakanono kama life maganya no roar kapa. Ndilo kwa
mamerekisi akamira. Munotsvaka nemudhaini mupaseji, recovery. Are you hearing me? Tapiwa president wakanozviziva. Taifamba nevhangeri tiro apana. Netsoka tichibva kunozvobudiro kwega chinopadza korobhoro. Waenda netsoka muchiimba nziyo pana nonzi Mandebvu kaya pana makamomona. Mufundisi Mandebvu. Iye mufundisi Mandebvu taifamba naye tichizwa wakomana wesimba, wakomana wepawa. Muchiimba nziyo so, tizadzei tichikrosa waiti vakunosvika pakorobhora so mupukuta kutsoka. Kuti musaone kunzi mayanechi? Purazi pane fana ufundisi wasikana kai muri yutika pane zvinonetsa mufanira kusvikawo. Uchisvika paya worova vhangeri zvinopisa uchipedza kareko kwanga kusina maenvelope amuchazotipa yaya kwanga kusina kareko waiti ukapedza wainzi matikoshe waigwinyiswa sonirwokoso wapedza kugwinyiswa uda kudzokera futi ende tosara nototokotoa tokatisemoka ndikuendese kukombi apa una chinhu wozototi hapari madonda napo utoda kubveka. Aiveri mucheshi ndazoita mota ndikati mari ndibatsirenda Jehovha invitation yekuti sibiti nedina city ngaichiuya ndakaona ndikodzoka kufotero ndikomhara pamba ndona mufundisi waundifonera kuti handitenderi bhaibheri atinayo pachisibiti handikuya ikoko chakunzako ndane confidence nyonga 10 minutes ndinoiziva Jehovha ida anosvikona. Aiyeni ini ndinosimba kana kuenda unopesi panokwana mota ndoenda nayo tsoka yandakafamba nayo it's for a long time ndakanguva recover. After this Easter I prophesy tokambonyora zvinhu pacha anachechemara itai chechi inoshandisa muSouth Africa wane uJobheri neutebe nakubvunza kuti Hebron munozvigona sei moti tiri parecovery munoendesana nevhimandi sei munozvigona sei moti tiri parecovery. Ngatisungane tsoka dzedu in the presence of God. Vangana vari kuimisa kuti nhasi ndinokusaivhura mangwananaya rimborapwa. Don't worry about the food. Ndinosaira food mama makarona maingoenda wani hapana zvakachinja. Iri vhangeri ndorindonyowani we tonomboritry ndiri kuona vanhu vari kurapwa in their lives right now. Pane marugwaro aikuteera unosera kuti musanzo mune matsotsi but iwe kubva zvawakauya kankani kaunogobatka wega wega une rugwaro runoteera runoti uyu akaibata ende munobata. But nhasi toda kukurapa tokunyora futi pacha pamwenyu makutonyara kudzoka kuZimbabwe makuti akunotaita hapana nyaya taita unoenda nei unosvika uchitambirwei kutosvika kutonetsa bondi Satani murewe nemo ranhasi rangu rekutanga Friday ino Jehovah can you rub my history and write a new one toda kuseya vanhu vane makambani muno muSouth Africa toda kuseya vanhu vane mapepa muno muSouth Africa. Last year pandakaenda kuDurban pane mukadzi akaine mapepa ake so tatamufana anonzi kuda matemo ngabvunza uJobheri tikaprofita kuti hapane une mapepa ari kunetsa iwe yanawo mangwana ndobva aine mangwana asi munhu wamari ndakona masters but permit yangu kuti hai zvese zvasina basa izvi isusu tine kwatinoshanda
broadcasting heaven isinopinza vasiri kudiwa wacho topinza ivavo kana Jehovha wamafese kunongatisiya badosiya wamafese kudenga aya mapepa ngaavura ndakadzama ndandosvika kuJoburg munhu adaidzirwa mapepa. Are you hearing me, church? Are you hearing me, church? Jesu vatiri kuya hatiwekona advertise Jesu asingagone dai asingagone tangoti anosvikirira kwese kuda kwamwari aiwa nhasi toda kurabha zvauri izvi toda kurabha tarisa neighbor wako usataura naye chitarisa kuno urikuona zvaari izvi handizvo zvaari. She's better than that. He's better than that. But pane rugwaro. But after this conference cheka nema temperature tinenge takusimuka seHebron nezita raJesu. Even offering that ndinenge ngobeka chikandi kwapa ndikatokodora. Hallelujah. Awara problem autori nawo ndosaka ndakufambira nhasi imbonyora yopacha. Bonyora yopacha. You want to pray to God. Tisina kuimbirwa. I want you to pray to God. Ndoda kwenguva dzedu tobhoza tiri mangwana tiripo ende pauri kuevha wanyatso vakasunga mabheki tiri pano kuswera kusvika zvanaka ende ndikandibva ndapadzidzisa mufundisi wari musawo yemangwana wari musawo yemangwana ende wese achinoda futi uroyi hwake usauye naho futi chi rofa but ukazoita mistake yekuuya manje ende iwewe tarisa pasadi wamushawa futi mangwana Trakunamata ende ndanda tisina kuitirwa nasina kuona mafunga ari abuda uya uimbe ndautoimbe a worship song. Hebron rega ndikupe chiziviso ichi tinonge tisina zvataita Easter yese ikapera usina kurangarirwa tinenge tisina musangano wataita kana usina kurangarirwa. But this is the introduction. May everything against your life be wrapped in the name of Jesus. Parikuerera ropa raJesu paKalvari isawo rugwaro rwako iri Jehovha pamuri kudzika rabhai ende ibva wazvitaura kwenda kuroorwe vanhu kwenda kuite vanhu vana kwenda kuite mabasa mazvino kwenda vanhu vanongofa zvemaaccident kwenda kune ngozi isa rugwaro rwako rurapwe nhasi naJesu Kristu. Vachipedza nhasi Jesu savatendedza iti tarai futi nyorai futi pandosimudza musoro ndoda kuona vainge vangu vese vaenda sezvavakaita pana John chapter 8 mukadzi akasimudza musoro akaona vanhu vese vaida kutakana mabwe vaenda zvikanzi varipi zvikanzi achaona zvikanzi you are now free go and sin not. And after this conference I want you to go and work and sin not. Don't be afraid. Ava matombo autora kuadresa nhasi bodzikana kutora matombo avo hatingavapedzi ndamangwana uchaenda kufuti kuchaiva mwachada kukutema ndaveko ikoko wanongovereka bebe orit nganditsanangure chichi amai munogona mune mweya wokurehwa but pamakabva kuZimbabwe mairehwa ikoko pamukaya kuno futi makatanga kurehwa even nemakosi chamuna nyaya mune mamhepo ekudini ekurehwa saka nhau haisi problem avanhu vari kukurevai but problem ndeyenyu makanyorwa kunzi munorehwa. Munasere kune vanhu vasingarehwa ini mazuva ano ndikutoti Mwari ndakunamadzira level iro rekuti ukarehwa kwaubvunze makuhwa Mwari ndoona achimabvunza. Munasere kuna bla Moses rimwe day Moses akatanga kunyewa nehanzvadzi yake namukoma wake ende pavaimunyaya nezvinhu zvitori muoda Moses vainyaya nyaya kuti Moses anoda kuroora mukadzi akarambidzwa naMwari ende by right teita anofanira kudhiskasa nyaya iyoyo nemukoma wemunhu kuti tobatsira sei Moses ada kutikanganisira padapa ende vaitoita zvinhu zvine musoro but Mwari vakati nyangwe zvine musoro nyangwe zvisina ini Moses harewe munoti Moses anga ari kuangari hamina zvaaitoita kana ainamata kana aiti handiziva Mwari vakadzika pamakuhwa iwayo zvikanzi Miriam Aron mukuita sei esemati zvikanzi mukure vani Mose muna muzive mimi right munasati vamuimi ndokutumira profita Mose ndotoda naye face to face
konyengo taura munhu makaona mwari vachibvunza makuhwa isati abvunza basi anodzikirwa namusharuka kunzi ndiudze unomunyeya sei mafungo unomunyeya sei ozati vachipedza kudaro mwari vakangoenda vachingoenda miremu vakasara vakatoita waiti maperembudzi ipapo ende fundo pana chikubatsira pai kuti zvinoenda nebhuku rakanyorwa vakanyaya vari 2 Aroni naMiriamu but Aroni dzakaramba dzingofamba zvadzo vaMiriamu vaoma manje maperembudzi abata ende munoziva kuti kare vana veIsraeri vakanzi kana mune maperembudzi munhu anoenda kunze kweguta ende mazuva ero gore raifamba kuti vanhu ende kudeliverance zvoreva kuti maperembudzi aya akagomisa futi jeni kuti chimirira kuti kapore saka unoziva kuti kune makuhwa anokumisa jeni saka nhasi problem yako haisi kuti vanhu havandifarire but create your environment kuti ufaririke create your environment kuti udike create your environment alright ndikachikoda mukupedzisa asi vakupedza amai ndikakuti imbai mwari mubatsiri wangu ani muiziva chuni yacho mukaimba vanhu vanodaira vapedza kudara kuti amai imbai futi vobva vaimba vanhu vanodaira totimba amai imbai futi same verse same song but paromwe panakati mwari vanojamba so chiri kuita kuti vanhu vajambe ane mweya wekufaririka nemweya wekudairika iyo unodoti dairekani mundibvirege padamo muimbe anoimba so ndaitaura navanhu kumba kuti ati ini muimbe handinyatsiona gona kuimba kwake anenge achikotaura handindi kufa ebhibhi panoti kutobhadhara matiketi kupinda imo zvino chikutoitisa ikoko kuti ane environment yekuti nyangwe akashama ngai munotamba nhasi bhuku rako ngarimbonyorwa namwari ngati ngarimbonyorwa namwari ungatadze ngowatadza kundibata kungesoko but in your life God may you rewrite my history, may you rewrite my book. Taratara futi ukaenda kumba ukakangana kuti Jesu taratara Jesu taratara Jesu taratara varike vafunga ndotoendese life yako pamberi pamwari mufundisi mwanzo wachipamuna moto kuvhura ranhasi arisire kuti nderaningi nderako iyo uri pasi pezwi rangu even pano ndine zvanzi kutotaratarawo futi amechechi yamwari ndichitobva pano ndotobva ndane proposal yePhD. I know kuti by God is able ndozvati kutona mangwa ndiri pano tikutotaratarawo futi kuti ndomopinzawo mazita ekana maguma maPhD ikoko tito madhokota aiverini amen already amen already so gatimbe setunorevesederekana pachiziviso takauya kuchechi zvongofamba zvina musoro wese we have come to pray zvongodhonza machechi zvine basa rese we have come to church ningawe here ningahana here amuri papa sikana ndakauya pamuri papa aiwa takauya pahondo hatina nguva matiyeza arikufamba nguva iri kufamba isi Jesu vachimuka toda kumuka nelife yedu nezita raJesu so mafunga tiimbire tese uchizviswededza pamberi paMwari tisvike patonamata kuna Mwari.
Ahora la paro, bajo, para la ropa, viene la ropa,